vana sekuru bhanda vanzi vaenda kundobata maoko kumba kwana Simowana kunova kumusha ndobva vaenda kumusha kudomboshava ndomaonera ndazvita nokuti setup yanga iripo yange yakatosiyana kutoreva kutoti vabereki vana Simowana vamwe vari kufiyo vamwe vari kudomboshava saka ndofunga pavakabva kuya kwaibuda vachinesana kuya vakabva mumwe nemumwe aenda kwake ndoona sekuti ndo zvakaitika saka vabuda variko kudomboshavani ivo sekuru bhanda zvikanzi nevava vepeji iri pachopisa zvikanzi vachisekuru bhanda vachibata maoko baba Mowana in Domboshava. He also donated groceries and he promised to help up until Moana's burial. He pleaded with Moana's father to keep the family issues away from social media and to make a way forward so that Moana may be buried as soon as possible. Ndisekuru bhanda hazvina kushata vanenge vagona zvakare kuti vange vachienda ikoko asi manje tichiri ipapo zvedu pakuti hanzi vaenda ikoko kuzvida tazviona kuFacebook ndo zvanga zvichitendera zvakare vanhu vachiita mascreenshot vachitenderedza vamwe vanhu vati uyo mukati hanzi ngavandikirikine ngavainde kundo vabve pasocial media yet imatodzoka futi pasocial media nazvo zvikanzi amutira akakatsozi zvokwadi ndo zvanga kachida kuti attention nezvise zvipiwe iko kaCloud Chesa hanzi Japanese hana kuzodibata maoko zvinei naye izvozvo katsola kamuchawa aka ndevamwe padero zvikanzi nevamwe this man deserves the humanitarian award of 2020 kwete mpinga dziri kurisana popularity vamwe vadero wani nganga iri kugadzirisa nyika zvakanaka vamwe avo unhu wabhuti amuli ndewechiyekera zvokwadi ndaizvisa hangu zvikanzi tichatebva yapedza masports haurevi nhema vamwe ndokuti Dr. Bhanda foyekera 2030 zvokwadi vamwe vakati ndo zvakari kuda ekaka kamudhara aka zvokuti kabatwawo maoko nekuti ndofunga zvaigwadzwa kuti why vanhu vari kungodobata ava maoko ivo vasingabatwi maoko yeti mwana wavo zvikanzi nevamwe hezvo ndo zvavaida kuti vapiwewo futi zvakare grocery ndofunga vafara zvisingaiti nhasi zvikanzi kwasara JP ndiye ari kudiwa ikoko kunzi huya kuno nekuti zvino wakangoti hanzi JP wakauya sauna unobata maoko wanotongomutsvaka saka ipapo ndo pamba nenyaya yavo vanhu vakatanga kuti is he the only person akauya koko what about ana Freeman came for 2 minutes 2 seconds what about he makadii kumutaura kudherera mazita kwako we don't know zvikanzi nevamwe zvakare handidi kureva nhema ngavasiye baba vedu ngavataure naYolanda ndiye anekera musoro wakaoma ndofunga ndimumai vayekera baba zvanzi Yolanda anogonekwa nani uya hapana nomugona vamwe zvikanzi this is not the Amuli we know aneti humble ogara pasika kutogara pasi chaipo mabvu akanyarara vasingatauri kana chinhu or maybe it's because havo havana ngoda kungotaura chete kana kuti havana kungorekodwa vachitaura nekuti dai vanga varekodwa vachitaura zvokwadi nhasi dai vataura zvakawanda zvikanzi fiye godho zvikanzi regai Holitin azoti anotobvawo kumba kune vanhu zvokwadi vamwe vakwashidero ava zvikanzi vatogona because vanhu vacho ukasavafungira vanomboita kunge vanofunga nemalungs zvokwadi kufukura hapo panyika yese here zvokwadi zvikanzi nevamwe vanzi apa kumanaijawo unonzwa kungoti mumamona no go be paid nevamwewo zvakandofunga pane vamwe kudaro kumaYouTube handizivi here maivi kuNigeria zvikanzi ndazviziva kuti kamudhara amuli hama1 vamwewo zvakare finally someone stepped up pakaipa thank you sekuru I think vakutonzwa manje kwete zveuyo ane shepi inenge rhombus or diamond I don't know mashepi anondivhara nditakisinga I don't know kuti uri kunzi une shepi inenge diamond ndiani I'm not sure guys hapana kutagwa zita I don't know zvikanzi true though ngavangota sei ngavachichingoita kuti aradzikwe vanhu vakade kumakomenti mufundisa kubvunza munhu akati
anoda kuenda kudenga here chita kwachapinda zvikanzi anoendepi iye akatadza kuenda kwaatezvara padhuze paanoziva apa. Aho, please don't stop our own Mukadota lights. Yeah, this is a father ari kuda kuviga means vawo seriously nothing fun about this. Nevamwe pamberi nawo Dr. Banda pataura apa because social media don't care about you. Social media is for entertainment. Very true, it's for entertainment. Zvikanzi just hope vanzwisisawo nekuti kusekuru Banda pavaenda uku kakudombosha mapati ose anga asikoka vachati vasangana musi weMonday after my results. We are very sure kuti pane zvinhu zvichaitika zvakawanda ipapo, and we pray kuti havanetsani zvavo after verdict yacho yaiswa najaji vachoni. Zvikanzi zvakare vaya vange vave attached to videos nema-updates vachaita ma-withdrawal symptoms zvokwadi nevamwewo. Zvikanzi kamudhara aka kakaoma zvokwadi. Zvikanzi I think with all the comments and video you have seen about Moana's father, I now understand where the daughter got her need for attention on social media. Ndivamwewo musadzikamisa blashoes vedu imimi please, toda kutotaura navo. Zvikanzi hatiri kureva nhema, hatinoona kuti age dzavanhu vanodziona sei paintaneti kuti uyu mukuru kupfuura uyu mudoko. Vanhu vangu vachitojajawo in a different way. Social media yacho mazino ndivamwewo mpingaudo yedu yohombe ngaamire kunyararidza mbinga yedu katikuda kureka. Dr. Banda mimapedza masports manje. Guys, then if drama stops, it means no more keeping up with the amulis. Nevamwewo for now rega ndimboita sendisina kuona hembe. Asi kuti hembe ichange nyeje sei. When I grow up, I want to be like Sekuru Banda. That man is so down to earth. Ndivamwewo ngwachidero. Finally, I agree social media part, but hey, my one, see something. Sekuru Banda has been doing a lot, guys, bless him. Nevamwe zvikanzi no toda kunzwa nyaya vamwe tiziti tinge taita kweri nekuti ipapapa atikura nemamwe wangu atanzi Banda vs Passion Java timboona zvigona izvi hatizivi ipapo kuti zvinozoita here kuti wangu achisaizana kudikira because izvozvizvi munhu wari Java kuda watowana munhu wawo unogona kumudzikamisa achiudzana kana vaimbotukwa musoro unenge ekera minho inenge nhingirikiniko zvinozvo kwane ma-diamond shapes. But the problem, I don't know kuti this diamond shape yanga chinangwa munhu wari Java ikati inge chinangwa someone. I don't know ngada kureva nhema. Zvikanzi is it me or people are afraid to talk about the fact kuti this dude is paying people's bills, like clearing everything. Zvikanzi Dr. Banda please batsirai negrosa neidea yekuti mwana avigwe ipapo but pekuti stay away from media ipapo now toda kufara toda kunzwa nyaya yakuti vachataura kuti chi nevamwe avo. Hatiziviwo mwatichiri kunhongwachi pasi tikati no. Zvikanzi aita zvakanaka azviitira at least vazowana someone azoenda kundovaona. Saka I don't know zvichadi kuda vangu vachinyatsa kutaura mapoints avo vachinyatsa kumbobudisa nyaya dzavo vachinyatsa kuziya zvakawanda asi pavachiva sekuti pane mastands ndofunga ndo mastands ekudombosha vaaweiwa yaya kwavanga vari kuda vari kuvakaimba we don't know asi ndozvandokwanisa kutaura kuti vazoenda ikokoko sikazozii nekuti uyu wanga achinzi azovigwa nhasi yekera ukaekera uya uyu murume uya wokumala uya kwanzi wazovigwa nhasi asanangwa tanzi uyu murume uyu Karimu uyu wakavigwa nekuti nyengeta argument kanzi Karimu waiva mumuslim asi wavigwa neimwe zhira inova yakaita sekuti Christianity kana kuti chitendero chimwe ichi waiswa mubhokisi. Sei vakwana amuri vachitadza kuti sei kuita the same thing. Vamwe vakati tikaona kuti zvinhu zvatikona kukwana Karimu maruzi iwa adzoke aite same aishande mumba kwana bhudha amuli zvinomeka sure here, zvinomeka musoro here izvozvo kazvomeka sense kuti vanhu vacho vaadopte mitemo yekwana ivava Karimu vototamumavo nekuti ndikini pacho yange yakareba zvaya speech yacho vachitaura kuti hanzi iye uyu inonzani Karimu wachoni wakanga arura zvake asi pakasvika age 21 ndofunga vanobva vamuti you are now free and munhu vanomusiya kuti ararame life yake ndozvandabata.
mamwe maupdates ezvangasvitika nemazimba kumacomment section ndinodzoka zvakare nawo mukomenda revhidhiyo yangu yepiri yandiri kuita panapa ndo zvandichakwanisa kuita. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera ndichingoti all the best neverdict ichapuhwa mangwana pamusoro pekuti mwana uchandovigwa nani ende zvichafamba sei. Saka tichazonzwa mangwanawo kuti koti inenge yati chii.